pano dzandina dzo munhewe dzandina dzo munhewe dziripo dzakamira muri Zimbabwe ndine nyaya ndinayo iri kuitika pane vanhu vemusika mukati menzvimbo yatoshiridzira kuti kwabudawa yekwantutu amai vaitengesa pamusika vakadonhedza nyoka pamusika mushure munyoka yurudziro nyoka iri rwakatika kana mwana tatatu mumusika umu Nasi yenuko patipo pa nengi ya urawa. Nasi yenuko patipo pa nengi ya urawa. Asisemu nyoka kafana na yoyo. Yaka sodona munimwe zambe wangwe mai. Yaka ngu isikuwa pa msuro petepo. Asima doni raya kaita. Arukune seba nukuti. Yaka pinda seimo. Zwaka wanda zacho. Ndozo hita utinduwe na yopan. Nyoka yaka dona pa msika. Pa msika. Muzambia ya wangwe mai. Amai. Ndini nyaya ya ndinayo. Yaka itika kugokwe. Kunonzi iko gokwe chifsai. Nyaya iyi muri Zimbabwe inorwadza mwana ari grade 7 amuka pazora nhasi akazvisungirira kunonzi kugokwe kucharama kwa chifisai headman katsime mwana ari grade 7 14 years amuka akazvisungirira nhasi chikonzero ndo patichanzwa kuti zvikonzero zvanga zvakamira sei ndine nyaya zvakare yemurandakadzi akaroorwa Aroorwa mai vake vakamutevera kumba kuno nzvimbo dzaroorwa dzimwana ari 3 vachimutevera vachidzoka kunoko hausati wakura asi parikunzi mwana hausati akura iko zvinozvo ane 27 years akatanga ine 22 years akaenda kune murume akaenda 23 years akune murume akaenda 25 years kwa murume akaenda 26 years murume nhasi 27 years achibva enda zvakare kwaaenda ikoko ndoko asvika panguva yekuti akatakura pamuviri asati aenda kumurume paakazotikiza kumurume angatova nepamuviri but kumwe kwese kwaienda aenda asina pamuviri asi kwazvinoko atizira aine pamuviri zvacho zvakazoitika muri Zimbabwe ndozvandina Baba Isabella. Vanhu vari kuti kwa muri. Amene kuti tingazama kubatsirana sei. Wangu nyaya yakauya pamhepo. Asi kutanga kwatakaiita. Iri kuti asi kunonzi. Iri kukavha nyika yese. 95% yemunyika muno. Matiri manesi enyika. Kuri kuitika zvinhu zvakadai. So vanhu vakuda kunzwisisa. Kuti toziva sei. Nokuti kuma offices dzimwe dzenguva tikaenda atizi kudairo zvatinonzwa ende menjiro chaiyo chaiyo haisi kuuya so zvatinganzwa chaizvo kuti zviri kutaurwa ndezvipi nokuti isusu panogara vanhu mameeting ava pavanoronga zvinhu zvavo zvinenge zvisipo asi zvatinoziva pamutemo wemunyika muno zvakawanda zvikana zviri zvinhu zvinokavha nyika yese zvakafanana nemitemo zvinowanzouya pamanewspaper pamatv zvichinzwika nevanhu vese kuti ndozvavepo asi mimwe mitemo yatakunzwa yakuita sekunonzi yakubuda muhomwe yevanhu Idambudziko rei inyaya yeiri kuchema nemuri yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe yachema nenyaya yekuchikoro. Nyaya yezvikoro yashungurudza. Hanzi kudini zvaita sei. Vari kuti vana havasi kupiwa maresults. Vamwe vacho vari kunzi izvo. Vamwe vari kunzi tengai basi. Vabereki vari kubvunza kuti kudhara. Taiti tikabvisa mari dzemaschool fees. Kana pane zvinodiwa panoitwa meeting. Togara takaziva kana mawirana mawirana kana kuti pamari dzaibviswa idzodzo utungamiriri wepachikoro ndowaigara pasi kuronga kuti pamari yatapiwa school fees iyi tikabvisa izvi atitenge mota here tikavhura tax shop haibudi here pamari iyoyo vanhu vari kunyimwa maresults kunzi tangai matenga basi Pane here vakaenda kuma office anoona nezvedzidzo munharaunda dzavanogara uye vakapindurwa chinzi kudini vari kutaura vamwe kuti patakaenda takatoudzwa madays kunzi dzokai musi wakati vamwe kuti ne 3 times tichienda tiringopiwa madays kunzi dzokai musi wakati dzokai musi wakati uku tete chipiso kunzi izvezvo wechakati kana kuri kutsvaka nzvimbo apo nzvimbo dziri topera okay ningada kuti ndipindure muri yeZimbabwe nezuro makataura nyaya iyi icho kwadi Tapedza shift ndakataura nemutauriri spokesperson we Ministry of Primary and Secondary Education Mr. Taungana Ndoro vakanditi iwo vari mu conference asi vachazotaura neni vaita sei vapedza ndichida kuti tinzwe mashoko
information kuti vabereki vane vana vari kunyimwaka ma results vachinzi ngavatange vabhadhara mari dzemotikari ya headmaster mari ebhazi utenga bhazi nezvimwe mari dzikutaurwa musi wacho iwoyo waenda kunotora ma results icho kwati vamunorutonzizo hunza $2 ikukoreta ma results aina zita ikukuti wakutora ma results ako uchienda panodiwa $2 wovhopi wovhaenda pasina $2 gara so vaterere rambai muri pachimuti ndikaita mukana wekuvabata ndizoti nhasi vari muconference here zvakare ndikaita mukana wekuvabata muchavanzwa vachitaura.